Gava. Eh, kuri sei? Bo zvamira sei? Ah, mahwani aya. Mahwani here? Mahwani chaiwo chaiwo kukunda mato. Taurai mahwani acho kuti ndei. Mahwani acho akamira so. Kushaya kana chekuita. Kushaya kana basa rekuita chaiko chaiko zvinhu zvinotondiremera izvozvo. Toshaiwa kana mari yekuti nditengewo chandinoda chandinofarira kuti ndivewo munhu. Zviri kuramba? Haa, zviri kuramba. Kunamata ndiri kumboedza kunamata manheru pandinorara ndoona mangwana hapana kana shanduko yavapo ndanamata. January to December zvakangooma. Haa, kudai Mwari vakapindirawo kuti zvinhu zvangu zviitewo. Ndava chisekwa chenyika nenguva ino, munhu wese andiona anondiseka kuchinzi hauna chaunacho. Zviri kukurwadza? Kuita kundirwadza chaiko, kufanana nechironda chandakakuwara pagumbo. Mune chironda here mudara? Chironda. Oh. Eh. Saka matoita sei manje kuti zvinhu zvakadai so zvisarambe zvichiitika? Zvinhu zvakadai soka zvakutoda rubatsiridzewo kuti ndisumukirewo sevamwe vana, kuti ndakasumuka ha ndaenda padenga, upenyu hwangu hunofamba zvakanaka straight. Straight. Yeah. Saka mukadzi amuchada here mudani? Aiwa, mukadzi ndinomuda kana ndichinge upenyu hwangu hwafamba straight. Zvamai manje hausi kufamba straight. Ha, zvinhu zvacho ndizvo zviri kunyanya kubhenda bhenda senyoka zvichifamba zvinhu zvacho. Ndakaenda uku zvakabhenda, ndoenda uku zvakabhenda, ndinozopedzisira ndabatwa neshungu dzekutarisa kudenga, kupedza nguva yakareba ndakatarisa kudenga kuti ko Mwari hamusi kundionawo here? Oh. Ah, ndizvo zviri kuitika. Sei? Saka pa manje makananga kupa? Apa ndakamirira kuti hembe dzangu dziome ndimboendawo kunoshanda vamwe. Ndinogonawo kunhongowo 1 2 3 anodawo kutakurirwa bhero. Oh, mazara mukuita zvekutakura mabhero? Ndinotakura mabhero, asi mazuva ano makastoma acho haasi kuwanika, vakachopedzisira vawana vanopusha zvingoro. Saka makatorerwa basa? Ndakachotorerwa basa. Oh, ndosaka zvanyanyorema sterek andi? Haa, zvanyanya kurema, ndiko saka maona nhasi ndichiripo, kutanga kwezuva ndichiripo, Oh, rakupisa ndiripo. Hauwanzobatika time dzinozi, ngadai watoenda kudara. Ah, kudai kudhara dhara ndaenda mamba kuedza zuva risati rabuda, kudai ndaako ikoko ndichiitawo zvebasa, ndichipiwawo zvidiki izvozvo zvavanazvo, asi ndichinge ndashanda basa rakakura kukurisisa chaiko. Zvinhu zvinondirwadza mukati memwoyo wangu nepfungwa dzangu ndakatarisa nemaziso basa racho randapiwa. Ah, mahwani aya. Mahwani aya. Hameno kuti mahwani aya ndichaakunda rini, gore ripi, nekuti kufa kwakauya. Ndinogona kunofa pari zvino ndisati ndaita chinangwa chemwoyo zvandinodawo. Iwe unoda chii mulife chaunoda kuita? Mulife yangu ndinoda good life, kusashayiwa shayiwa zviwanikwa. Ndichirarawo pakanakawo, ndichidyawo chikafu chinoera chinodyirwa nemhondoro. Oh, chikafu chemhondoro ndechipi ichocho? Chikafu chemhondoro e, ndichidaro chikafu chakanaka, chikafu chinoera, chikafu chinodyika. Oh. Ndiwo mashuwiro emwoyo wangu. Saka zvamai manje hausi kukwanisa kuzvidya zvinhu izvo? Zvamai manje kuzvidya hazvisi kuuya mumuromo mangu, asi kudya zvangu ndinodyawo. Zvedu isusu tine kushaya. Oh, zvekushaya shaya zvinhu zvamunodya. Eh. Tozonoburitsawo mari shoma iyoyo topiwawo izvozvo zvisingaite. Haa, upenyu hwangu hwakaoma kudarika dombo chairo. Upenyu hwako hwakaoma kudarika dombo? Wakaona upenyu hwaoma kudarika dombo. Haa, unotsemuka moyo nekuti moyo wacho wanga wakaomerwa. Ndinoshuvirawo upenyu hwakanaka kuti chese ndinoitawo nemudzimai wangu pasaidi nemwanakomana ari pasaidi bhoyi. Oh. Ndiwo mawishes. Ndiwo mawishes aunawo. Mawishes. Eh. Kuti life yangu iflowe ichienda kumberi, vegodo ndipo pavanozotanga kundifarirawo ndabva muurombe havari kundiseka nawo. Wanzwa nekusekwa? Aiwa, ndanzwa nekusekwa. Andiona wese anonyepedzera kundisekerera. Ndichinomupira gotsi kudai ndakuenda, akuti anopenga uyu. Oh. Anorwara uyu. Okay. Haa, zvinhu izvozvo kudai Mwari wenhamba 1 apindirawo upenyu hwangu uende kumberi zvinonakidza. Ha, don't worry. Ha, zvichaita pamberi apo. Aiwa. Kuramba makashinga. Aiwa, kushinga ndiko kwandakashinga, kushinga nekunamata kuti vandiendese kumberi mberi. Ha, zvinoita. Aiwa, kunamata ndiri kunamata siku nesikati. Mazuva ano mukudhakwa neiko? Kana kuti hamusina kuita zvekudhakwa? Ah, mazuva ano, ah, unodhakwa dhakwawo mbichana. But kana zvakarema munyanyoita izvozvo ani? Handichodhakwi. Chero ndakaona shamwari yangu ichimwa doro, handimwe naye doro rake nechikonzero chekuti handina mari muhomwe. Kudai zvakaitikawo neniwo wacho ndichatenda Mwari, ndobatsirawo shirikadzi nenherera nekuti ndayambutswa. Ha, don't worry. Ha, Mwari achakuyambutsa. Vari kuchinzwa chichemo chako. Aiwa, ndiko kutaura kwandinofarira ikoko, zvamuri kuti Mwari vachanzwa kuchema kwangu. Kudai zvakaitika sekudaro kuti upenyu hwangu hurambe huchienda hwakadaro nemukunaka chete. Ha, don't worry, Gafa. Zvinobatana pamberi apo. Aiwa, Mwari vachapindirawo. Alright, airi bho, Gafa. Maita bho nenguva yenyu yamatipa. Aiwa, bho zvekuti.